Ndinoda kukwazisa zvakare mukati mezuva ranhasi. Nhasi zvatichaita ndezvekuti tichadoti I think madhezi anaya atinawo tiri kunyanya kubata zvakanyanya pamusoro penyaya yeruponeso, nyaya nechekuita nekudzikinurwa kwedu kwatakaitwa kuburikidza naKristu, uye futi zvakare nekuti tinzwisise dambudziko redu chairo sevanhu kuti nderei, uye nemhaka yei tiri kutadza kuona dambudziko iri. Pane here chinhu chiri kutikanganisa kutadza kuona dambudziko redu sezvariri kuti chii? So nhasi zvada kuti tiite change tine chimwe chidzidzo chine musoro unoti ndingaita sei kuti ndive neupenyu husingaperi? Ndingaita sei? Chii chandingaita kuti ndigare nhaka yeushe husingaperi kana ndiyo ushe hwekudenga? Ndingaita sei kuti ndipinde mushe waMwari? So mubvunzo watinawo musoro wenyaya nhasi uri kuti ndingaita sei kuti ndive neupenyu husingaperi? Tese tinoziva kuti munhu wese anoda kuti ave neupenyu husingaperi, munhu wese anoda kurarama nousingaperi, munhu wese anoda kuponeswa, handitika? Asi nzira inotisvitsa kuti tisvike mukuponeswa vazhinji ndo yatisingazivi. Vazhinji zvatiri kuita isusu kana nzira yatiri kushandisa inzira isiriyo, zvokuti pakuzopedzisira tinoona tichizokundikana kana kuona kuti zvechokwadi nzira iyi inzira yakaoma hatisi kuzokwanisa nemhaka yekuti nzira yatiri kushandisa isiyo. Saka nhasi zvatotibati ndezvekuti timbonzwe imwe mibvunzo yakangodai so ichibvunzwa nevanhu mubhaibheri paKristu aivapa mhinduro dzekuti chii, kana vapostora futi zvakare vaipa mhinduro dzekuti chii kana vachinge vasangana nemunhu ari kubvunza chii chandingaita kuti ndiponeswe, chii chandingaita kuti ndipinde mushe kudenga, chii chandingaita kuti ndipinde mushe waMwari. Saka toti tinzwe kuti mhinduro dzatinoona mubhaibheri dzinoti kudini. So mhinduro dzachange ichibata zvidzidzo chichange chibata nezvacho mukati mezuva nhasi, pane mavhesisi akati wandei anokanganiswa kana anotsanangurwa nenzira isiriyo, kana vanhu vazhinji vanotadza kuona pfungwa iri kuedza kubudiswa naKristu, zopedzisira vane dzimwe pfungwa dzavanenge vachibata dzimwe pfungwa dzavanopedzisira vanadzo dzinozovatungamira kana dzinozovaleita kuti vazopedzisire vakutsvaga ruponeso kubudikidza nezvavanoita. Asi Jesu anenge akatotaura pachena kuti nzira tinoponeswa nayo ndeiyi. Kana muchiri kuranga chidzidzo chatakaita changa chine musoro unoti tinoponeswa nekuda kwezvakarurama here zvatinoita, kana tinoponeswa nemabasa, kana tinoponeswa naKristu. I think ndichaisa link pakupedzisira kwevhidhiyo rino, munozongoritarisa vhidhiyo pakupedzisira iroro. Ndichangoisa link then mazongoenda kunoreplaya maonoti rinoti kudini. Saka nhasi zvatichaita ndezvekuti tingobate pfungwa iyi, tinzwe kuti bhaibheri rinoti kudini. Saka ngatisakanganwe mubvunzo wedu watinoda kuti anzi ndewekuti ndingaita sei kuti ndive neupenyu husingaperi. Saka vhesi riri kutanga ratoti tibate nezvaro mukati mezuva ranhasi riri kubva kuna Maki, tichaverenga mavhesisi iwayo kubva pachapter iyoyi, kubva kuna Marko chapter 10 tichaverenga kubva pavhesi ya17 kusvika pavhesi ya27. Pane pfungwa dzakakoshesesa dzatinoda kuti tibate nezvazvo mubvunzo ipa wakabvunzwa, tonzwa kuti Kristu anokuti kudini. So panapa pana Marko chapter 10 vhesi ya17 inoti, zvino wakati achibuda kunzira, mumwe akamhanyira kwaari akapfugama pamberi pake akamubvunza achiti, mudzidzisi wakanaka, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Saka ndopamusoro wedu yafuti tabva tauona apa pasvanzi uyuyu akabuda kwaari akamhanyira kwaari akapfugama pamberi paKristu akamubvunza achiti, mudzidzisi wakanaka, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Saka uyu mubvunzo wakanaka, handitika? Mubvunzo wakanaka kuti chii chandingaita, ndingaitei inini pachangu kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi. Mukarangara chidzidzo chatakabata muchidzidzo chapfuura chingone musoro iwo watakavandangotsanangura nezvo, ndichaisa link pakupedzisira, kuti tinoponeswa nemabasa edu here kana tinoponeswa naKristu. Vanhu vazhinji vanogamuchira kuti tinoponeswa zvatingaita kuti tiponeswe kuite mabasa akanaka. Vamwe ndo vakunzwisisa kuti no, hatiponeswi kuburikidza nezvakanaka zvatinonga taita, tinoponeswa nekugamuchira Kristu chete, tinoponeswa nekugamuchira upenyu huri muna Kristu. Saka munhu uyu ari kubvunza Kristu zvakare mubvunzo mumwe chete. Ngatinzwe kuti Kristu anomupindura achiti kudini pavhesi ya18. Hanzi Jesu akati kwaari, unondiidzireko wakanaka? Hakuna wakanaka asi mumwe chete, ndiye Mwari. Handiti ati mudzidzisi wakanaka, zvona Jesu unondiidzireko wakanaka? Hakuna wakanaka asi mumwe chete, handi ndiye Mwari. And it is only God who is good. Handirika tese tinozoti pfungwa yakanaka. Tichazoita chimwe chidzidzo chinonge chinibata pfungwa, asi short let me just muchidimburika nyengoedzi kutsanangura pfungwa iyi. Pfungwa iri kuuyiswa nezvapanapa naKristu ndeyekuti hakuna munhu anonzi akanaka
asi kungone mumwe chete anova baba, kungone mumwe chete anova baba, ndiwo wega wakaita sei, ndiwo wega wakanaka. Saka nemamwe manzi pfungwa yatikubatira panapa ndeyekuti inini handifaniri kusvika panguva kusvika papoindi yekuzvibhosta nyika inini ndakanaka, kana kuti haufaniri kusvika papoindi yekuti unozvibhosta kuti ndakanaka. Kunaka kusi kwedu ndekwaMwari, Mwari ndiye akanaka. Kana isusu takanaka, it's only that kuti Mwari ndiye wakanaka ari kugara mukati muupenyu hwedu, kandi Mwari uyo akanaka ari matiri. Saka nekuda kwepfungwa iyi tinokwanisa kunzi takanaka, nekuda kwekuti Mwari wakanaka ari kugara mukati muupenyu hwedu. Kana Mwari achinge asipo, iye ari oga akanaka, nemamwe manzi handisisina kunaka. Nekuda kwekuti Kristu mwanakomana mumwe akaberekwa naMwari, amukone chimiro chakanaka sechababa. Saka zvangofanira patinogamuchira Kristu Jesu mukati muupenyu hwedu, ndo patinobva kuva vanhu vakaipa tova vanhu vakanaka nemhaka yekuti tagamuchira Jesu Kristu, uyo angone chimiro chesababa vake nemhaka yekuti akaberekwa naMwari. Saka ane chimiro chake chakanaka futi zvaka. Saka kana tichinge tamugamuchira nemamwe manzwi, ndo patinova vakanaka. Saka kunongwa nomumwe wakanaka anova baba, ndo pfungwa yari kuizobudisa. Ichi chokwadi chinotibatsira kuti tinzwisise kuti isusu kana kuda kunzi tinzi takanaka hazviwaniki nezvatinoita, asi zvinowanika nekuburikidza nekugamuchira Mwari ndiye kwakanaka. Sezvo haisiyo nyedu yemukati mezuva nhasi, ngatangoti ngodarike nepozishoni vhesi ranga riri pakati pedu. So ngativerenge pavhesi ya19. Kana Kristu panapa zvanzi murayiro unoziva unoti usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, usanyengera, kudza baba wako namai wako. Akati kwaari, mudzidzisi, izvi zvose ndakazvichengeta kubva pauduku hwangu. Saka panapa nezvatiri kuona abvunza mubvunzo, ndingaiteko kuti ndigare nhaka youchi uchingapera nditika. Kanzi murayiro unoziva here izvo? Kristu patango chisanangura kuti murayiro wakuti usaba nditika, usaita upombwe, usapupura kwako nhema, usanyengera, kudza baba wako namai wako. Saka nemamwe ari kumudhairekta kumutemo, achiti mutemo unoti usaita zvinhu izvi zvanditika. Iye akati zvose ndakazviita kubva pauduku hwangu handitika. Vanhu vazhinji vanobva vatoti muri kuona Jesu ari kuti ndingaiteko kuti ndigare nhaka upenyu husingaperi, ari kumuti chengeta mutemo. Vanhu vazhinji vanobva vatomhanya bva vatoti kuti tiponeswe tinofanira kuti tiite sei, tichengetedze mutemo, tisaita upombwe, tisaba handitika. Saka nemamwe manzwi vanhu vazhinji nekuda kwepfungwa iyo, vanhu vazhinji vanofungidzira kuti ruponeso runowanika bedzi kuburikidza nekusaita zvakaipa, runowanika bedzi kuburikidza nekuchengetedza mutemo. Ndo nzira inowanikwa nayo ruponeso, ndo pfungwa inozopedzisira yaane vazhinji. Asi zvachida kuti tione mukati mezuva nhasi, kubva pachapta iyoyo hakuna kwenguva tiri kuenda, chida kuti tingobate pfungwa dzichabudiswa panapo, tidzidze kuti no, hazvisiri izvo zviri kurwa naKristu. Kristu ane kwaarida kutora munhu uyu kwaakanga ari. Munhu uyu kana ari kuti zvese zvindakazvichengetedza kubva pauduku hwangu, which means munhu uyu akanga ari munhu aichengetedza mutemo, munhu aifungidzira kuti ruponeso runowanika pamutemo, munhu he was a meticulous lawkeeper handitika. Munhu ainge asikaiti upombwe, anga asingabachengetedza ubereko, aikudza ubereko hwake nekuita zvakanaka, asingapupuri nhema, aiita zvakanaka handitika. Asi mukati make pane chinhu chaimuudza, kana pane zvaimuudza kuti no, inini ndofanira kunowana upenyu husingaperi, ndisati ndawana rubatsiro, ndisati ndagutsikana kuti ndinowana upenyu husingaperi. Saka pari kubvunza Kristu kuti ndingaiteko, then Kristu paari kumutsanangura zvikanzi akuchimutora kubva kwaari, kubva mupfungwa yake yakanga nayo kuti mukuchengetedza mutemo ndozvandakaita. Kanzi aiwa izvi zvamutsanangura izvi ndakazviita. Kristu akuchienda panyaya yake, akuchida kumupa nzira kwayo yekuti aite sei, apo nesungaita kuti chibate nezvayo. Kanzi panapa pavhesi ya21 abva mukupindura kuti zvese ndakachengetedza kubva pauduku hwangu handitika. Vhesi ya21 zvikanzi Jesu akamutarira akamuda handitika, akati kwaari, unoshayiwa chinhu chimwe chete, enda utengese zvose zvaunazvo upe varombo, uve nepfuma kudenga, ugouya unditevere. Kana Jesu unoshayiwa chinhu chimwe chete, dambudziko rako i1 handitika, pane chinhu 1 chauri kushaya. Zvanzi enda unotengesa. Yes, uri kuchengeta mutemo, uri kuita sei, but it's not enough, hazvikwanisi izvozvo zvokukuponesa. Zvana Kristu panapa akuchibata mashoko ake ari kuenzosina, ada kuedza kumuratidza kuti dambudziko harisi pane zvaunoita, dambudziko riri pamwoyo wako. Mirete enzo kuti Kristu ari kutodii. Zvanzi chienda unotengesa zvese zvaunazvo upe varombo handitika, uve nepfuma kudenga, kwete zvepanyika handitika, ugouya unditevere handitika. Tese tinozoti Kristu mukurama kwake haana pfuma yakanga anayo, akanga asina imba, akanga asina wadhokuta hembe, hapana chaanga ainacho handitika. Saka nemamwe manzi pfungwa yari kuedza kuisa ndekuti chisiya zvese zvauinazvo
chindiprioritiza inini handitika, chinditevera inini. Ndopfungwa yaari kuedza kuisa. Chiregedza kuisa mwoyo wako pane zvinhu zvauinazvo, chiisa mwoyo wako pandiri inini. Chinzwe kuti Kristu anoti kudini pavhesi pavhesi 22 tenzi kuti chii chakaitika mushure mekunge Kristu atsanangura pfungwa vhesi 20 zvanzi ipapo zvanzi vhesi 22 zvanzi asi wakasviba mwoyo neshoko iro handitika akaenda neshungu nokuti vakanga aine pfuma zhinji. Vanhu zvakabva zvamurwadza akasviba mwoyo nekuti akanga ane pfuma zhinji. Saka nemamwe manzo mubvunzo wake nguva kuti ndingaita sekuti ndiponeswe, iye akanga achifunga kuti maybe kuchenza mutemo, saka pari kuenda kuna Kristu achiti ndingaita sekuti ndiponeswe. Kristu pamuti mutemo unoti kudini, unoziva kuti usaba uchikanzi hazvisi ndakazviita kubva pauduku pangu, ndakazviita zviro kubva pauduku pangu. Zvanzi okay, chitengesa zvese zvauinazvo, hapana chinhu chaunoshayiwa, hapana chinhu chimwe chete chaunoshayiwa. Chinhu chimwe chete ichocho chaunoshayiwa ndicho chinhu chinomuponesa. Zvanzi panapa chazobatwa ndechipi, zvanzi panapa naye zvanzi chino unotengesa zvese uye kwandiri unditevere. Nditika ndicho chinhu chaishayiwa. Chinhu chaishayiwa ndiKristu, chinhu chaishayiwa mukati muupenyu hwake, kutungamirwa naKristu, kugamuchira Kristu mukati muupenyu hwake, kuti mwoyo wake uregedze kuzembera pane zvinhu papfuma yake, mwoyo wake uende pana Kristu. Ndo chinhu chakanga achishayiwa chinhu munhu uyu. Saka tinoponeswa nekuda kwechii? Nekuda kwaKristu, nekuda kwekupa mwoyo yedu Kristu, kwete kupa mwoyo yedu pane zvinhu zvatinazvo kana kuti pamabasa atinoita. Munhu uyu akanga akapa mwoyo wake, aifungudza noponeswa kubudisa nezvakanaka zvaanoita handitika, uye futi zvakare akanga ane pfuma zhinji, hapana chaishayiwa handitika. Saka maybe aipa vanhu achiita mabasa akanaka achikwata haazvi chokwadi. Kristu no, nyaya haisi pane zvakanaka zvauri kuita, haisi pakusaita zvakaipa handitika, nyaya iri pakuti unondida here. Ndopfungwa yari kuedza kubudiswa panapa. Asi munhu paakangochitengesa zvese obhuya kwandiri, saka Kristu ari kumuchisarudza, uri kuda pfuma yako here kana kuti inini? Dambudziko remunhu rakanga riri papfuma yake handitika. Saka Kristu zvaakaita akamisa pasi, akamutora handitika, vamuti chiisa pasikewo. Uri kuda pfuma here? Uri kuda pfuma yako nemabasa akanaka unoita kana kuti uri kuda inini? Asi kuti uponeswe hazvisi zvinhu izvi zvauri kufungidzira kana zvawakaita kubva pauduku hwako. Kuti uponeswe inini chiuya kwandiri unditevere handitika. Ndopfungwa iri kuedza kuisa. Saka akaisa pasi. Saka murume atarisa akaona akadai vaona kuti no, pfuma yangu obva ati Kristu, kutera Kristu obva ati pfuma yangu, vaona kuti no. Saka zvakabva zvamurwadza kuti pfuma yake inenge yakawanda kwazvo handitika, vati no, bhaabha ane shungu handitika, nekuti akanga ane pfuma zhinji akabva asiya Kristu. Ngatichinzwe vhesi 23, tinzwe kuti Jesu anotodini. Zvanzi ipapo Jesu akaringa akati kuvadzidzi vake, wane pfuma wacharemerwa sei kupinda muushe hwaMwari. Zvanzi naKristu, wane pfuma wacharemerwa sei kupinda muushe hwaMwari. Ngatinzwe Kristu haasi kuti munhu ane pfuma zhinji haaponeswi, haisi pfungwa yari kubata nezvayo. Asi tichitarisa context yenyaya yedu nezvachazoverenga pasasapa, pfungwa yari kuedza kubudisa ndeyekuti vanhu vanoisa mwoyo yavo kupfuma yavo havakwanisi kuti vanhu vaponeswe. Mwoyo yedu tinofanira kuipa kuna Mwari, tofanira kuipa Kristu, tomutevera, ndonzira yekuti tiponeswe. And pavhesi 24 vadzidzi vakashamiswa namashoko ake, asi Jesu vakapindurazve akati kwaari, vana zvinorema sei kuwana hanzi vadzidzi vake vakashamiswa nemashoko ake, asi Jesu vakapindurazve akati kwavari, vana zvinoremera sei kuna avo vanovimba nepfuma kupinda muushe hwaMwari. Muri kunzwa kafungaita kuchibata panapa, yakubatwa panapa naKristu. Zvanzi zvinorema sei kuna avo vanovimba handitika nepfuma kuti vapinde muushe hwaMwari. Saka tokondi pfungwa iri kuedza kubudiswa naKristu, nekuti dambudziko remunhu uyu rakanga risiri rekuti ane pfuma zhinji. Dambudziko rake rakanga riri kuti munhu aivimba nepfuma, munhu akakoshesa upfuma hwake kudarika Kristu. Akanga asiri kuziva kuti paari kubvunza mubvunzo Kristu chabva atongoenda direct kunomuadhiresa, asi akaenda kanomutora kwaakanga ari, kwaaifungidzira kuti ndozvinomuponesa zvekuti mabasa akanaka. Hanzi mutemo unoti chii? Kristu paatsanangura kuti usadai ndakazvitorwa vanzi okay right. Dambudziko rako chinhu chaunosiya chinhu chimwe chete, haisi nyaya yekuti uita mabasa akanaka, haisi nyaya yekuti une pfuma zhinji, kwete. Nyaya yako ndeyekuti wakaisa mwoyo wako papfuma. Chibvisa mwoyo wako papfuma uchiuise pandiri, uye kwandiri unditevere. Ndo yakanga iri solution yedambudziko, ndo yakanga iri nzira yekuti munhu aite sei? Aponeswe naKristu. Zvainhu zvinorema, zvinhu zvakaoma kuti kune avo vanovimba nepfuma yavo wapinde muushe hwaMwari. Zvikanzi panapa pavhesi 20, zvikanzi kamera ingarerukirwa kupinda paburi rebundo redunhu handika,
kumupfumi kupinda mushe waMwari. Zvinhu zvakaoma kuti kamera ipinde paburi rebunhu handitika pane kuti mupfumi apinde mushe waMwari. Hanzi ipapo vadzidzi vakakahadzika zvikuru, hanzi ipapo vakakahadzika zvikuru vakati kwaari, ndianiko ungaponeswa? Vadzidzi vakanga kuchibvunzwa kana zvakadai so ndianiko ungaponeswa kana vakuchibvunza hanzi zvino Jesu akati kwavari, zvanzi Jesu akati achivatarira akati, hanzi zvino Jesu akati achivatarira akati, kuvanhu izvi hazvibviri asi kuna Mwari zvose zvinobvira. Tikaverenga vhesi nechirungu inoti with men it's impossible but with God it's possible. Saka pfungwa yatiri kuona ndekuti hakuna munhu anoponeswa. Zvanzi mubvunzo wabvunzwa matsemende, ndianiko ungaponeswa? Zvanzi kuvanhu hazvibviri, with men it's impossible. Handitika zvese zvatingaita it's impossible kuti tiponeswe nekuda kumabasa edu, it's impossible kuti tiponeswe nekuda kwezvatinoita zvakanaka nezvose zvatakaita kubva pauduku hwedu. Handitika kunyange tikatedza mutemo wakaita sezvakaita se with men it's impossible, hazvikwanisiki zvachose, asi naMwari zvinokwanisika, which means naMwari kunyange ukaita pfuma yakaita sei, naMwari zvinokwanisika. Ndopfungwa yatiri kuenda kuwo. Kunyange ukaita muromwa kuti zvakaita sei, naMwari zvinokwanisika, nemhaka yekuti Mwari ndo anokwanisa kutiponesa. Saka dambudziko redu ratinaro, mwoyo yedu iri pane zvimwe zvinhu, mwoyo yedu haisi kuna Kristu. So chinoita kuti tiponeswe kubvisa mwoyo yedu pane zvinhu patakapa mwoyo yedu, toendesa mwoyo yedu kuna Jesu Kristu. Ngatinzwe futi Jesu achitsanangura nyaya iyi, achiedza futi kubudisa zvakare pfungwa imwe chete iyoyi yatabata nezvayo kuna Luka chapter 14 pavhesi ya 26 chiverenga 26, 27 na33, achiedza futi kuemphasize pfungwa imwe chete yatirikubata nezvayo. Ngatinzwe kuti inoti kudini. Luka chapter 14 vhesi ya 26 iri kuti, kana munhu achiuya kwandiri asingavengi baba wake namai nomukadzi nevana nomunun'una nehanzvadzi kunyange noupenyu hwakewo, haangawi mudzidzi wangu. So panapa naKristu munhu kana achinge asati aita zvinhu izvizvi haangawi mudzidzi wangu. Kana achinge asati avenga baba wake, mukadzi wake, vana vake, munun'una wake, hanzvadzi yake noupenyu hwake, haangawi mudzidzi wangu. Muchiona kuti zvinhu zviri kutsanangurwa panapa naKristu chinhu zvakakosha, chinhu zvokuti tikasazvinzwisisa zvakanaka tinopedzisira tinopedzisira takireta ukama hwakashata nehama, kana kuti tinopedzisira futi zvakare taona sekunge kuponeswa chinhu chakaomarara. Asi handizvo zvaari kuedza sekunzwisisa kunoita vazhinji, hazvizvo zvaari kutsanangura. Zvaari kuedza kureva panapa ndezvekuti zvatiri kuona nezviri kudzidzwa panapa nezvatiri kudzidza panapa, izvi ndezvekuti hatifaniri muchiona kuti Kristu paari kuti baba wako, mukadzi wako, vana vako, zvinhu zvinotidefine. Handitika kana kuti zvinhu zvinotipa meaning sevanhu. Handitika kuti inini vanhu vakandikomberedza, mhuri yandinonga ndinayo neupenyu hwangu, ini ndozvinhu zvinotidefine. Saka Kristu ari kuti izvozvo zvinhu zvakakutenderedza, uchibvisa mwoyo wako pamwoyo wako uchiupe kunani, uchiupe kwandiri, ndiko kuti uve mudzidzi wangu. Saka unofanira kuvenga, asi kuti enda iva nema-negative feelings. Handitika kana kuti nema-negative attitude towards hama, kwete sanzvo zvaari kudzidzisa. Ari kungoedza kubudisa pfungwa kuti usape mwoyo wako, usaise mwoyo wako wese pane vanhu ava kana kwauri iwe pachako, zvanzi kunyange noupenyu hwakanaka. Saka hatifaniri kuva nechindini, hatifaniri kuva mwoyo yedu iri centered pane zvinhu zviri zvakatikomberedza. Mwoyo yedu inofanira kunge iri kuna Mwari, ndiko kuti tive vadzidzi vaKristu. Handitika ndofunga iri kuda. Asi nemamwe manzwi zvazvinonga zvakuti kana chinge ndozoti vazhinji vanonga vachida kuitira zvinhu zvakanaka nekuita sei, kana chinge tagamuchira Kristu andika mukati muupenyu hwedu, taakuchida manje vabereki vedu, vana nevakadzi, nenzira yaKristu, kwete nenzira yedu isusu, nekuti isu takatozvirambawo, hatisisiri wedu. Handitika saka kana chinge tazvirambawo, handitika kana tichinge isu takafa, munhu wekare achinge akafa, which means munhu mutsva uyu anova Kristu Jesu ndiye aakuchiratidza rudo rwake kuhama, kumukadzi nekuvana zvese kuburikidza matiri isusu. Saka taakuchiva vadzidzi vaKristu. Handiti tirimunzwisisa kapfungwa iriko. Saka nemamwe manzi mwoyo yedu haifaniri kuva pane zvinhu zvakatikomberedza, kana kuti zvinhu zviri too close to us, kana kuti pfuma yatinonga tine mwoyo yedu inofanira kunge iri pana Kristu. Kana kuti mwoyo yedu ichingori pane zvinhu zvakatikomberedza, kana vanhu vakatikomberedza, kana pane zvinhu zvedu, hatikwanisi kuva vadzidzi vake. Nemamwe manzwi zvakaoma kuti kunyange tikaedza sei kuchengetedza mutemo kana kuita zvakanaka, with men it's impossible. Nemunhu hazvibviri, asi kuna Mwari zvinoita sei, zvinobvira. Ngativerenge futi zvakare vhesi ya 27, zvanzi ani nani
usingatakuri muchinjikwa wake akauya shure kwangu haangavi mudzidzi wangu. Pese patinonzwa nyaya yemuchinjikwa chinofanira kuuya musoro medu rufu, handitika nyama yekuti muchinjikwa isaini yerufu, sezvatinodzidza ndika. Saka tokonti ani nani usingatakuri muchinjikwa, ani nani usingatori decision, usingatori sarudzo yekuti regai ndife munhu wekare ngafa, handitika ndifuke munhu mutsva, asingadaro, asingatori muchinjikwa wake, asingasacrifice, ndosaka paazonzi kunyange neupenyu hwake futi unofanira kuti aite seauramba. Ani nani asingadaro anzi akauya shure kwangu haangavi mudzidzi wangu. Saka nemamwe manzi tikunzi naKristu tinofanira kuti munhu wekare kufa tofanira kutakura muchinjikwa wedu touya kumashure kwaKristu, which means tiri kusacrifice kuti inini handina kukosha, Kristu ndiye akakosha. Ndopfungwa iripo, tiva nepfungwa yekukoshesa Kristu mukati meupenyu hwedu kudarika isusu, nemhaka yekuti Kristu ndiye akatikoshera ndika. Ndipo pandizvo zvinhu zvinosaka tiri vadzidzi vake, uye tichava vadzidzi vake kana tichinge tafa kunyama isusu, kana tichinge the old man afa taane munhu mutsva, handitika, then tatira mashure kwake, ndipo pakuti tichiva vadzidzi vaKristu. Tinzwe futi pavhesi yapepipira yatsanangura futi zvakare nyaya imwe chete achiti saizvozvo ani nani kwamuri usingasiyi zvose zvaanazvo haangavi mudzidzi wangu. Pavhesi yape3 yaseRuka chapter 14 yaringoti saizvozvo ani nani kwamuri usingasiyi zvose zvaanazvo haangavi mudzidzi wangu. Saka nemamwe manzi pfungwa iri kuedza kubudiswa panapa naKristu yaise yekuti kana tine zvinhu zvatinazvo patinotendeuka tofanira kunge tadestroya kana kuparadza zvinhu zvose zvatinazvo. No, ari kungoedza kubudisa pamusoro pekuti tinofanira kusiya zvinhu zvose. Mwoyo yedu haifanira kunge iri pane zvinhu izvozvo. Hatifaniri kuisa mwoyo yedu pane zvinhu zvinotikomberedza kana kuti papfuma yedu. Mwoyo yedu inofanira kunge ichienda kuna Kristu. Ndozvari kundopfungwa iri kuedza kubudisa nezvayo panapa. Kana nemamwe manzi takatarisa pane nyaya yatamboona nezvayo yemurume yakauya akanobvunza Kristu, ndingaita sekuti ndiponeswe. Mhinduro yedu yaapachinazvo iye zvinhu izvizvi. Mhinduro yedu kuti tiponeswe tinofanira kuzviramba, tinofanira kuramba zvinhu zvose zvakatikomberedza, tinofanira kusvika panguva yekuti chinhu chakakosha mukati meupenyu hwedu isusu hadzisi hama dzakatiposeredza, hadzisi zvinhu zvatinazvo, chakakosha ndiMwari. Hatisi kuti tiite zvakaipa kuhama dzedu kana kuparadza pfuma dzatinadzo, kwete, asi tiri kuti tichada hama dzedu nenzira kana tichinge tagamuchira Kristu, tamuna Kristu, hama dzedu hatiwengi hama nekuda kwekuti tamuna Kristu, hatiiti zvakaipa nekuda kwekuti tamuna Kristu. Nemhaka yekuti Kristu haaiti zvakaipa, hanombobvira aita zvakaipa. Saka kana tichinge tamugamuchira akuchiramba mukati meupenyu, taakuchiremekedza vabereki nekuda vana nevakadzi sevana nevanakomana vaKristu. Handiti muri zvibataka, hatichazvikoshesi, taakukoshesa Kristu, taakuchinzwa kuti tenzi wedu Kristu wedu ari kuti kudini, ndiye achatitemaina zvatinofanira kuita nezvatisingaiti, nemhaka yekuti isusu takafa takazviramba tikada Kristu. Ndiye achatitemaina kuti ndofanira kuchengetedza sei vabereki vangu, kwete nenzira yangu ini asi nenzira yaKristu. Ndofanira kuda sei kana anga ari mukadzi wako, kana anga ari mwana wako, Kristu ndiye achatitemaina kuti unofanira kumuda nenzira ipi, unofanira kumuda sei, kwete nenzira yako asi nenzira yake. Ndopfungwa yatikudzidza. Saka kuti tiponeswe tofanira kuzviramba togamuchira Kristu Jesu. Ndopfungwa iripo, ndozvakanga zviri kuedza kutsanangura Kristu. Uyu pakabva ndingaita sekuti muponesi, Kristu ubva amunyukura kubva mukuchengeta kwake mutemo zvaiita kubva muduku mwakati nekubva ataura kuti wewe urikuzviita but unoshota chinhu chimwe chete chakakosha chachimwe ndocharushota, handichipi? Kupisa mwoyo wako papfuma yako uise mwoyo wako kuna Kristu. Saka tinoponeswa nekuda kwekupa mwoyo yedu kuna Kristu. Ndoshoti anze yatadzidza nezvayo pamubvunzo uyu watabata nezvayo. Ngatinzwe futi zvakare mumwe mubvunzo mumwe chetewo uchibvunzwa futi zvakare nemumwe wemududziri wemurayiro, handitika, yakanga ari lawyer of the law, ende murayiro wakanga uri murayiro waMozisi, aiziva murayiro yaMozisi munhu. Ngatinzwe achedza kunobvunza achibvunza Kristu mubvunzo. Tese tinozoti akanga achimuedza. Ngativerenge nyaya yedu iri pana Luke chapter 10 pavhesi ya25, icharinga pamuvhesi ya25 tichidzika nayo I think tichasvika pavhesi ya37. Zvichatibatsira kuti tinzwise pfungwa yedu kuti tibate nezvayo papa. Zvanzi zvino mumwe womududziri womurayiro wakasimuka akamuedza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youshe husingaperi?
saka panapa tokundi uyu ari kunzi mududziri wemurayiro akanga ari loya, aiziva mutemo wanika wamozisi, vanhu vakanga vachistanda, aiziva zvese, aiziva mutemo. Hanzi akasimuka handitika achiedza Kristu. Handi munoziva kana mati kana munhu aine zvaanoita anosimuka ane kakuzvikudza kanonga nako. Ndiri kuimagine hangu achisimuka murume achibva abvunza Kristu, achibva achida kumuedza achiti, mudzidzisi, chii chandingaita kuti ndigare nhaka yeupenyu usingaperi? Ngatinzwe kuti Kristu anoti kudini. Zvikanzi akati kwaari, pamurayiro pakanyorweiko? Unorava sei? Kristu akuchidzokera futi, akushandisa futi zvakare principle imwe chete yakashandisa futi panouya kutanga, nemakuti vanhu ava vanhu vainyanya kuimba nemabasa avo emurayiro avaita. Saka uyu manje akanga atori lawyer of law, aitoziva, he was a lawyer of law of Moses, the Mosaic law, handitika akanga ari mududziri wemurayiro, aiziva murayiro. Saka pari kubvunza Kristu zvikanaka, Kristu manje vanzi ko pamurayiro pakambonyorweiko? Chii chakanyanyisa kunyorwa pamurayiro? Handiti munhu uyo akanga ari munhu wemurayiro, akanga ari lawyer, mududzi wemurayiro, akabvunza pakambonyorweiko? Hanzi unorava sei? Unomborega sei? Handitika ndomabvunziro akutanga kumuita. Hanzi iye akabva apindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida iwe. Nokwako sezvaunozvida iwe. Saka panapa tokuti it seems kuti munhu this law of lawyer uyu, mududziri wemurayiro, ari kuratidza kuti akanga ane rumwe ruzivo rwakanga rwuri nani pakupindura kwaakaita Kristu. Akabata rege ndimupindura, handi murayiro wakambo chii chakanyorwa pamurayiro? Unomborevei? Unorava sei? Kana panapa murayiro unoti ida Ishe Mwari wako, handitika nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nekufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida. Kana mamwe manzi ari kuedza kusamaraidza mutemo wese, kuti pane mimwe mitemo yakapiwa ine chekuita neukama hwemunhu naMwari, nemwe ine chekuita neukama hwemunhu nemunhu, handitika. Saka pekutanga ari kuti ida Mwari nemwoyo wako wese, nepfungwa dzako, ari kuedza kuti zvipe kuna Mwari, handitika. Then wabva zvanzi chida hama yako semadiro aunozviita, handitika. Zvanzi panapa Jesu ndiye akuchipindura. Zvanzi akati kwaari, wapindura zvakanaka, ita saizvozvo ugorarama. Kana Jesu ava wapindura zvakanaka, chiita saizvozvo urarama, handitika. Asi tuziva kuti munhu akabvunza mubvunzo achida kuedza Jesu. Handizvo kuti Jesu even mukumupindura kwaari kuita ari kuda kumupa rume yekuti aende pane nyaya yake, anyatse kumutsanangura kuti no, iwe mune dambudziko, ende dambudziko iri hariperi nezvamuri kufunga izvi, hariperi nemhaka yekuti kudzidza mutemo nekuchengetedza mutemo, handitika. Ngatichinzwe kuti Jesu akumutsanangura chiita zvaizvozvo ugorarama. Chinzwe zvakazoitika pasasa pavhesi 29. Hanzi asi iye achida kuzviruramisa akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Handiti iye apindura zvanzi ida wokwako sezvaunozvida iwe. Saka Kristu akachienda unoita saizvozvo, iye akada kuzviruramisa zvanzi wokwangu ko ndianiko. Kristu manje akuchida kumupindura, kuti mukupindura kwaari kuita Kristu ari kupindura mubvunzo wekuti wokwangu ndiani. Saka uye ari kuti inini ndiri panapo, wokwangu wandinofanira kuda wacho ndianiko, handitika. Sezvo akanga ari muJuu, handitika munhu uyu, maybe ndikufungidza kuti maybe akanga ari kuedza kubata pfungwa yekuti ndofanira kudawo kwangu maJudha chete, vanhu vepedyo neni, kwete vemamwe, kwete vamwana, which means munhu akanga atone futi kaselfish mind kaanga nako pamubvunzo wake. Katinzwa kuti Kristu pane pfungwa yaanozoenda kunobudisa kuti wokwako wacho ndiani, waunofanira kuda ndiani. Ukaita saizvozvo, ukada Mwari naiyeye, ukada Mwari nomwoyo wako nepfungwa dzako dzosanika, wobva wamuda semadiro aunozviita, uchabvunzwa kuti ndiani. Iye akuchibvunza wokwangu wacho ndiani. Handi apindura zvakanaka kapane mubvunzo wabvunzwa naKristu akapindura hanzi yakanaka. Then Kristu akuchimubudisa kuti wokwako wauri kuti ida wacho ndiani. Ndo pane ruponeso. Ngatichinzwe muindiro yedu. Vhesi 30. Hanzi Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa namakororo, akamupamba nguo, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. Saka Kristu panapa akupindura mubvunzo uyu. Mubvunzo wabvunzo ndekuti wokwangu ndiani kuandika. Kristu akuchitsanangura, akuchipindura achipa parable. Saka akuchitsanangura achipa kanhoroondo kanyaya, handitika. Hakasi kanyaya kakaitike just a parable, handika. Yaari kuedza kumutsanangurira kuti aidentify, kuti azive kuti wakwake ndiani.
saka kutsanangura zvikanzi pakanga paine munhu akanga arobva Jerusarema achienda kujeri kwanisika, zvikanzi vakawirwa nemakororo akamupamba nguo dzake, vakatora vakamurova akaenda vakamusiya oda kufa ndega. Zvikanzi pavhesi ya 31 zvikanzi zvino mumwe muprista vakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyengedzera. Muprista akadarikirawo nenzira iyoyo pakanga pasiwa uyo akanga kuda kufa. Paasvikawo muprista tinozoti vanhu vaiita mabasa musevhisi andika vanhu vaiita mabasa musanctuary handitika vaipa zvipiriso nekuita sei. Zvikanzi akati achimuona akabva vakaburikira nenzira iyoyo yakanga itikira zvimwe vangomuono vanyengedzera akangobva tsaukira akadarikira achienda kwanga ari kuita. Zvikanzi nokudaro vhesi ya 32 nokudaro murefu uwo wakasvikapo akaona akanyengedzera. Murefu futo zvakare maLevites tinomaziva vanhu vaishanda patembe. Muprista ndiye aiita basa rekupinda munzvimbo tsvene nemunzvimbo tsvene tsvene. Uyo murefu vanhu vainongoshanda ndo vanhu vakanga vakapiwa basa rokuprista maRevhi. Saka uyo akanga ari futi zvakare murefu pakanga akabva asvikawo akabvawo akangonyengedzera handitika akabva aenda. Zvikanzi panapanzi zvino mumwe muSamaria, pakanga paine muSamaria handitika vakanga ari parwendo vakasvika kwaari akati achimuona akamunzwira tsitsi. Saka panapa taona vanhu vatatu vaitsanangura nezvavo, pane muprista, pobva pati muRevhi, pobva pati muSamaria handitika. Saka pavanhu ava vatatu ava ndopatoda kuti tione kuti hama yake ndiani handitika. Anzo andari kuti wekwangu uko ndiani. Saka Kristu akutsanangura parabo tabva taona kuti aisa vanhu vatatu, aisa uyu akarohwa ndiye ada kuti aone kuti hama yake ndiani pakati pevanhu ava, pakati pemuRevhi muSamaria pakati pemuprista muRevhi nemuSamaria. Zvanzi nokudaro muRevhi zvanzi 33 zvanzi zvino mumwe muSamaria vakanga ari parwendo vakasvika kwaari akati achimuona akamunzwira tsitsi handitika akaenda kwaari ndokumupopera mavanga ake, akavhanda akasunga mavanga ake akaadira mafuta newaini akamukwidza pachipfuwo chake akamuisa kuimba yawaini ndokumuchengeta ndika. Uye ndiye akabva mubatsira vamutora vamudzora zvakamudzora mafuta akamugeza akamutakura akamuisa pachipfuwo chake vaenda naye kuimba yawaini nemamwe anzwa kuklinika ndiye kuti anobatsirwa ikoko. Zvikanzi zvino ava mangwana anoenda akabudisa madhinari 2 akapa mwene weimba akati muchengete uye zvose zvamunoripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Zvona Kristu panapa ndichiite bva madhinari 2 zvanzi amuchengetei kana paine zvimwe maexpenses anonge azongoitika munozongonditaura kana ndopfuura zvendoko ndoita sei ndosiya ndobhadhara ndoitika. Vhesi ya 36 Kristu akuchimubvunza mai atsanangura kaparabo yake zvanzi unofunga ndopiko kuna vatatu ava tokuti pana muprista ndika muRevhi nemuSamaria. Saka kuna vatatu ava zvanzi ndopiko kuna vatatu ava vakanga ari wokwake kana kuti akanga iri hama yake handitika. Sezvo akubvunza kuti pakanga achibvunza Kristu abvunza Kristu akati Kristu akabvunza kuti ndingaita sekuti ndiva noupenyu husingaperi. Murayiro unoti chiko? Evha ida Mwari wako nemwoyo wako nepfungwa dzako dzese nokuda kwako semadiro anozviita. Zvanzi kuwo kwangu wacho ndope. Kristu patsanangura parabo handika. Saka parabo, the main reason yeparabo iyi akataura nezvayo ndeyekuti tiwane kuti wokwake ndiani. Ndizvo andati wokwangu ndiani ko ndiye kuti saka parabo ndiye kuti tiwane kuti wokwake ndiani. Saka nemamwe manzi Kristu ari kumuti okay, kana uda kuona wokwako iwe kuti ndiani chizvitora chizvisa muposition yekuti wewe ndio waite sei uyu munhu uyu anditika ndiye uyu munhu this law of loyal ndiye muSamaria nika ndiye uyu akapondwa nematsotsi handitika ndiye akapondwa. Saka ada kuti azive kuti wokwake ndiani pakati pemuRevhi pemuprista muRevhi nemuSamaria adoti awanekwe kuti wokwake ndiani. Hanzi unofungeiko ndopiko kuna vatatu ava ndika vakanga ari wokwake waiye vakawirwa nemakororo. Saka pana akawirwa nemakororo anika akawirwa nemakororo ndiye ada kuti azive kuti wokwake ndiani handitika ndopfungwa iri kwedzobudisa. Saka toti pane uye akawirwa nemakororo uye pari kubvunza chiti wokwangu ndiani. Saka nemamwe manzi paparabo iyi iye munhu with law of loyal ari kunzi ndiwe wakawirwa nematsotsi ndoti ndichikubatsira kuti unzwisise kuti wokwako ndiani. Zvanzi it's either muRevhi muprista titika muRevhi kana kuti muSamaria. Zvanzi ndiani ngatinzwe vhesi ya 37 hanzi akati ndiye wakamuitira ngoni. Jesu akati kwaari enda unoita saizvozvo. Hanzi ndiye wakamuisa uye ari kuti inini Kristu ari kutora this law of law uyu
vamuti ndiwe wakapondwewo. Chindudza kuti hama yako kwako pakati pavanhu vaviri ndiani. Zvikanzi ndiye wakamuitira ngoni. Handiti kanzi uyo wakamuitira ngoni ndiye wekwake. Handitika. Saka nemamwe manzi according to the parable, wekwako according nekristu pari kumutsanangura pari kuti wokwangu ndiani. Handitika. Pari kuti wokwangu ko ndiani. Wekwako ndiye ari kukuitira ngoni. Paparabwe ikenditsanangura kuti zviri kuedza kutaura ndofungo iri kuedza kubudisa. Kana panapa Jesu akati enda kwaari unoita saizvozvo. Vanhu vazhinji vanobva vatora passage iyi vobva vati kristu ari kuti endei munoita mabasa akanaka. Kana muchinge maita mabasa akanaka muchawana upenyu husingaperi. Izvozvozvo ipfungwa yakashata. Vanhu vazhinji vanofungidza kuti ruponeso runowanika kuburitswa nekuita mabasa akanaka. Kwete, handizvo zvotsanangwa naKristu. Nditika uyu paari kubvunza kuti wokwangu ndianiko wandinofanira kuda nemwoyo wangu wose. Ndika wokwangu munhu akamupa help. Iye ndiye akanga ane dambudziko. Handitika hama yokwake muSamaria ndiye waanofanira kuda, ndiye ari kumupa help. In this parable tese tinoziva kuti isu tose takakanganiswa nechivi, takarohwa, tikasiwa takuda kufa, tikaparadzwa nechivi. Handitika ari kutibatsira uyu, ari kutisunga achitipa mafuta nekuti tasei ndiye wekwedu, tofanira kumuda semadiro atinozviita. Panzi panapa uye watinofanira kuda ndiani according to the parable. Chaunoti parable yake inongotsanangura kuti zvirinoreva. Chaunoti murevhi handitika nemuprista handitika vanhu vaiita mabasa makuru muOld Testament. Handika vanhu musanctuary. Handika nemamwe manzi unokwanisa kumirira mabasa emutemo kana kuti zvatinoita. Handika then tochibata futi zvakare muSamaria anomirira Kristu. Saka wokwangu wandinofanira kuda ndeuyo ari kundibatsira, ari kundipa upenyu, ndiKristu. Handika saka ndopfungwa imwe yatiri kuona panapa kuti wokwangu according neparable iyi Kristu yakaita yaari kunzi indonoita saizvozvo. Zvaari kunzi ainde anoita hakusi kuenda kunoita mabasa akanaka, asi zvaari kunzi ainde anoita kugamuchira help kubva kumuSamaria, kubva kuna Kristu. Kristu ndiye ari kumuya iparable. Handisi kuti Kristu akanga ari muSamaria pakuzvarwa, Kristu akanga ari muJudha, asi according neparable iyi ndiye ari kumirwa nemuSamaria. Saka zviri kunzi aende agamuchire ruponeso, agamuchire help. Nemhaka uri kuda ruponeso, uri kuda help iwo, uri kundibvunza ndingaita sei ndiponeso. Wakatsanangura ukapa explanation yako zvanzi nekuda yamanzi wokwangu kwachona ndiani. Vanzi wokwako ndeuyo muSamaria ari kukupa chii? Ari kukupa help. Chienda unoita saizvozvo, chienda unogamuchira help, chienda unogamuchira rubatsiro. Saka tinoponeswa nekuda kwekugamuchira ruponeso rwatakapiwa. Tinoponeswa nekuda kwekugamuchira help yatakapiwa nemuSamaria, yatakapiwa naKristu. Ndofunga iri kuedza kubudisa panapa. Hanzi chienda unoita saizvozvo. So panapa paari kuenda. Saka in other words pfungwa iri kuedza kubudisa panapa hatiponeswi nekuda kwemabasa atinoita akanaka. Tinoponeswa nekuda kwekugadzira rubatsiro kubva kuna Kristu. Tinoponeswa nekuda kwekugamuchira help nekuti wekwake ndiye akaita sei, wekwake ndiye akamubatsira. Saka pari muchienda unoita saizvozvo sezvari kuti ini wokwangu ndiani, ndiye ari kukubatsira. Kachienda unobatsira, chiita saizvozvo, chienda unogamuchira rubatsiro. Ndopfungwa yatokwanisa. Saka rubatsiro tinoruwana kuburikidza nekupa. Hatisi kuti musaite mabasa emutsa, musaite zvakanaka, kwete, hazvizvo zvatotsanangura nezvazvo, asi tongotsanangura pamusoro pekuti chinotanga kugamuchira Kristu, kugamuchira help yekuti munhu wekutanga afe tofuka munhu mutsva, kuti tibve munyama tova mumweya. Handika kana tinge tadaro mabasa akanaka akuchibuda, akuchiita zvakanaka. Kana mamwe manzi ndinevhesa doko kuti ndiverenge, ndinongoedza futi kutsigira pfungwa imwe chete. Mubvunzo wandinawo ndekuti ndichipi chinotanga handitika kuzvarwa patsva. Handitika kana kuita mabasa akanaka, kana kuita mabasa emutsa, ndechipi chinotanga? Kana kuda munhu. Handitika kana kuita mabasa emutsa, kana kuda amanika, kana kuti kuzvarwa patsva, ndechipi chinotanga? Ndichioneka ninzwi redu tichiwana kuna Johani wekutanga chapter 4 verse ya 7 navhesi ya 12. Vhesi ya 4 inoti wadikana ngatidani nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari unoziva Mwari. Zvanzi panapa hanzi nokuti rudo runobva kuna Mwari. Handika hanzi mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari unoziva Mwari. Saka chii chinotanga? Kuberekwa naMwari kana kuda? Kuberekwa naMwari kana kuda? Handika ndopfungwa iri kuedza kubudisa. Zvanzi chinotanga kuberekwa naMwari. Kana tinge taberekwa naMwari taakuchida hama dzedu manje nemwoyo yedu yese, even taakuchikwanisa kuda hama dzedu nemwoyo yedu yese. Handitika saka
hazvikwanisiki kuti ude hama yako nerudo rwako kana kuda hama yako kana uchinge usati wasvara patsva. Nemhaka nokuti rudo runobva kuna Mwari. Kana uchinge usina Mwari mukati mauri haungotangi nekuda hama yako, iro rudo rwacho. Saka Yesu ungakwanisa kuita mabasa akanaka asi hazvibvi parudo, zvinobva pachindini. Kazhinji zvinobva zvinepfuwe kuti unongotoda kuti uonekwe kana kuti pane zvauri kuzviitira, asi zvisingabvi parudo. Asi rudo runobva kuna Mwari. Kana uchinge mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari, saka chinotanga kuzvarwa naMwari hakusi kuti hanzi kuti tiponese tofanira kungomhanya kunotanga kuita mabasa akanaka, kwete, kana kuita mabasa erudo, kana kuita mabasa erudo kana kuita mabasa emutsa, kwete. Chinotanga kuzvara patsva, togamuchira rudo runobva kuna Mwari, then after that tozotanga kuita mabasa akarurama. Saka vanhu vazhinji vanoverenga parable of kuti tiponese tinofanira kuenda kunoita mabasa emutsa, vasikazivi kuti kwete, kuti tiponese tofanira kugamuchira rudo rwaMwari, tofanira kukanga tagamuchira Mwari. After that taakuchida as a result yekuti takazvarwa patsva. Ndizvo zvonaka. Saka chinotanga muti kwozouya zvibereko, chinotanga kuwa mumweya tozobudisa zvibereko zvemweya. Chinotanga haasi mabasa emweya tozopinda mumweya, kwete. Chinotanga mumweya tozoita mabasa emweya, chinotanga kuzvarwa tozoita mabasa emutsa. Handiti tiri kuzvibata ka, ndozvinotanga pachikristu chichokwadi, ndo foundation yacho nemamwe manzwi. Saka ndopfungwa yatokuona panapa kuti munhu uyu paari kunzi enda unoita saizvozvo, enda unogamuchira ruponeso, enda unogamuchira rudo urwo runobva kuna Mwari. Then after that as a result mabasa akanaka kutanga kuchiitika, but chatinofanira kuita kuti tiponeswe, kana tautaura nyaya yekuponeswa, kugamuchira ruponeso kubva kuna Kristu. Ndozvatikudzidzisa panapa. Ngatinzwe futi pavhesi ya12 yaJohani wekutanga chapter 4. Inoti kuti zvanzi hakuno munhu anditika wakamboona Mwari. Kana tichida, Mwari unogara matiri norudo rwake runokwaniswa matiri. Zvanzi kana tichida, if we love, kana tichida hama dzedu, kana tichida Mwari nemwoyo yedu yese nepfungwa dzedu dzose, uye kana tichida futi hama dzedu dzose, zvinoreva kuti Mwari unogara matiri. Saka chinofanira kutanga panyaya yeruponeso rwedu, kugamuchira Mwari, Mwari ogara matiri, ndonzira inotiponesa. Then as a result rudo rwaMwari rwakuchikwaniswa chini matiri. Ndosaka zvazonzwa norudo rwake runokwaniswa matiri, nemhaka kuti iye anogara matiri, nemhaka kuti iye wachona ndiye rudo. I think mawane clear answer. Kana pachinge pazoita mubvunzo, nyore mubvunzo yenyu mucomment section, then takucherenga futi zvakare rimwe vhesi rinongone futi mubvunzo mumwe chete watotibati nezvavo riri kuna mabasa apostori chapter 16 pavhesi ya30. Inoti kudini pavhesi ya30? Inoti nyaya iyi rege ingopeka brief. Tese tinoona nyaya yaPaul and Silas mushure mekunge abudisa mweya yetsvina yakanga iri mumwe musikana amusunungura, wakabatwa akaendeswa mutorongo, akasungiwa, akavharwa imomo, then wakatanga kuimba vachinamata, machini dzavanga wanadzo dzakadambuka, masuo akavhurika. Then after that murume akanga akavachengetedza, akanga ari soja, akanga wakavagata usiku iye, ndo zvakuitika pamberi azvo. Panapa zvanzi akavabudisa. Panapa murume uyu amuka akaona kuti masuo akavhurika, akada kuzora, anapo akati hanono usadaro, usazora, tiri pano. Zvanzi ipo panapa vhesi zvanzi akavabudisa kunze, akati watenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? Handitika vakuchibvunza. Zvanzi pavhesi ya30 zvanzi vakati tenda kuna Jesu Kristu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Zvanzi panapa iye akuchibvunza, ashamisika aona chiitiko chaitika, zvanzi ko ndinofanira kumboti ndiite kuti ndiite sei kuti ndiponeswe? Zvikanzi wakati tenda kuna Jesu Kristu. Haana kunzi enda unoita mabasa akanaka, haana kunzi ita mabasa emhuri kuti uponeswe. Nino akangonzi tenda kuna Jesu Kristu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Saka nemamwe manzwi ruponeso tinoruwana kuburikidza nekutenda kuna Jesu Kristu. Why kuburikidza nekutenda kuna Jesu Kristu? Mukazverenga Johani wekutanga chapter 5 vhesi ya11, inoti kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu husingaperi. Zvanzi zvino upenyu huri mumwanakomana wake. Saka kana tichinge tatenda muna Jesu Kristu ndiko kuti tiwane zveupenyu, because upenyu hwandi huri mumwanakomana wake. Zvanzi pavhesi ya12 zvanzi uno mwanakomana uno upenyu, handika, asi usino mwanakomana haana upenyu. Zvanzi uyo ne mwanakomana akagamuchira Kristu, akagamuchira mwanakomana, zvanzi munhu ane upenyu husingaperi, handika, munhu ane upenyu husingaperi. Nokuti une mwanakomana une upenyu, asi kana usinge uchina mwanakomana hauna upenyu. Kana mamwe manzwi pari kunzi tenda kuna Jesu, ari kunzi ndiko kuna upenyu, handika, kuti uponeswe tenda kuna Jesu Kristu. Saka nemamwe manzwi in short tiri kungoti upenyu husingaperi
tinowana chete kuburikidza nenzira yekutenda kuna Jesu Kristu. Hatiponeswi, hatiwani upenyu husingaperi kuburikidza nezvatinoita kana kuburikidza nemabasa edu atinoita, asi upenyu husingaperi tinowana kuburikidza nekutenda kuna Jesu Kristu. Zvatinoita, mabasa ese akanaka atinoita, kana tiri kumaita nekuda mushure mekunge tazvarwa patsva takamuchira Kristu, izvi zvazvibereko zvimwe chakakosha mukati muupenyu hwedu, kuzviramba, kuramba zvinhu zvose zvakatikomberedza, zvese zvatingafungidza, zvese zvakaita mwoyo yedu toipa kuna Kristu. Izvozvo ndo zvinotiponesa, kupa mwoyo yedu kuna Kristu, kugamuchira ruponeso rwatinopiwa naKristu, kugamuchira help, rudzikinuro rwatinopiwa kubva kuna Kristu. Izvozvo ndo zvinotiponesa, nekuti takanga takuwadzwa, tikasiyiwa, taparara, muSamaria anova Jesu Kristu akauya akaita akatidzikinura kubva mukati mechivi. So nemamwe manzwi kuti tiponeswe tinofanira kugamuchira ruponeso rwatakapiwa naMwari muna Kristu Jesu. Ndichaisa link yechidzidzo, ndichaisa link iri pamusoro apa, chingoklikai pane kasita kangu to subscribe, and also kuna noda chimwe chidzidzo chatakaita chine musoro kangododaro, chingoklikai futi zvakare link iri kunofamba nechidzidzo.